Kreti we baba. Msole chingani. Ng'ombe za maya zaparadza munda wangu. Banzwe ramai. Azimombe dzenyu dzaparadza munda wamababa. Mazvinzwa matarati dzakadya here mangoti mazvinzwa. Ichokwadi here kuti dziri kudya. Dzakadya. Makazudi Msole chingani. Isusu kumashure kwesoko patakanga tiri ganisa risika kupa sabu. Amai ndango wadedzo vakazona kuti pandiko wati mombe dzenyivhara yemudanga havasi kuvhara usiku wacho unenge unadzo ndapanoenda kwasabu sabu ndifana tikanda dzinenge 3 times sabu zodzamara zoti aizvi ndazvikundika asi ava ndikawanda vati mukuona mazukuru imi ndakasakupereka shamu mbijana hamite vanhu ba ndabatoona kuti apa chindibhadhara iwo ona zvamuri kuona shuwa vakabva vabhadhara mombe dzeya hadzina kumira kuwira nhasi dzichiri nguva yachete ndokupanda kuti saka munda uyu ndowamafuro avo ndakaudza muzukuru umandiite sei zvikanzi isi tozifudzirawo kupi saka ini mubvunzo wangu wakuti munda vangu ndomamafuro mawo here ndashiya kundivaudza kuti kudii vazukuru vanga ndovati kudii ndapera kuchangana munda vangu ndomamafuro here pakusoro dai ini zvishwa sekura vamombe dzavari kutaura izvozvo vakati haminoti mungandito zvipi pamusoro padzakadya hatina kuti izvezvi nedzakushora ndikati sekuru handikwanisi kukuchanjira ini mitaura kuti ndingaite sei ndingakuitei sei zvishwa vakati mondipawo 200 ye zvishwa ndikati tiri kutamirai musiwo wakatotaura iwoyo ndokubva ndatomhanya kuna mwana wangu ndamutaurira kuti ndonyaya iripo mwana wangu agamhanya akatsvaga handi rakati amodzi kuti 100 ndoenda wana nhasi asi kana ndikutsvaga imwe yacho ndovapa baba vakafa muna kutonga iye zvinondipo inini asi pane mumwe musana pawana anogara kuona pane kutaura nyaya yeukama zvinokanganisa ukama koichiita sokuti mombe dzinosungwa netambo kana dzanetsa zvokuti usiku dziri kuita sei munotenga katambo ipapo zvishora tsangamira ndisikurapa ini ndofunga vanozviziva ndine dambudziko remwana akastroke mufana wangu wandichitochengesera saka mazuva mazhinji paitika zvinhu zvine ndisipo dzaichengetwa nemwana moridzo mengu saka mwana uyu mukomana dzimwe anogona kunonoka kuchikoro akangonoka kuchikoro apana anongofunga kutsvaga mombe dzidzi kana kuti dzimwe nguva pakutanga kuti atisisungai mombe dzendakabhotenga tambo hanoti ndanaka dzii ndakatisengatenga tambo zvishendi mushango ndikatumira tambo dzikatisungwa sunga izvodzoka ifomo manjikiro wakakura sei munda zoti kana munda wakakura saka amakareme chibaga mune green maize nditorara kumunda izvozvo saka murataurana kuti inini donzo rangu vana shwa vazukuru vangu asi inini nyaya hombe ndazoti ndisvike kunoko ndatichangamire nditsurirewo mhuri yangu zvokuti ndichabhadharwa baba zvakaoma zvokuti kana mukabvunza mupurisa wegiraundi rakumunda kwavo zvinhu kana kada kuti bedzi mudhumeni ndiite kundavaomesera vazukuru vanga asi ngavandinyarewo changamire Alright, amai, nemusungisa zvikuru. Zorirai mari sabu mari yavo yedare. Isakuseka shamu mabuda. Kushari, ndari, kuti wetari. Saninga kuseka. Vaisi handi chenga yakanga sanzopisa yedare.
zora rui mari yedare mazvizwa mai ine kuchiita mombe zvakanaka Aini mombe ndakatotenga tambo. It's all right, Kudaza kubva mwedzi wapera padzakangodya ipapo. Apa kuti wazomhangara hanzi nemwana iye anesa mundani. Mombe idzi dzaitobva kumafuro. Dzabva kumafuro mwana achidzera ari mumashure achitsvaga ndipo hanzi ndipo ndatiziva kuti mombe dziri kuenda padanga. Ini ndakagarisana nawo kudai iyi rodhi. Uyu ndomunda wacho uyo wakazotanga kuita zvekudidzidzira ini ndabva ndofamba pamwe. Saka mombe dzese dzichiona iri pamudanga. Kamba kudzona ziri mumunda dzichidya isu Aiwa mombe ndakara. Asi pavakaziva kuzomhangara. Mombe dzikunzi dzachangopinda pamwe. Achende munosaina apo mozopedzisa dzimwabhadhara. Ndinopa asiri padiriza ragiraundi ndinopa. Ezvinosvika dara chikwadini Aiwa ndapera amai nemusaina. Mbudzi dzangu dzapera kufa mushonga wanosamunda mawasani izvozvi mbudzi dzangu dzakatikataka vakazotaura vakaisa mushonga siona vachiti ndatoda kudza ndakasvika kumba zvifuwe Pandakanditsanganira vana chikumbiro amai ava vari kuti chino chirimo chosaidzwa munhu isi kwete kuti kuchikore kune about 50 hectares dzikudidzwa neverepoezi asi ivo ava vacheretedzawo zvakuti zosaidzwa munhu mari yavo vanondimira Vamwe.